Raiti, unorova kuraiti kiriki wovhura patasiki bha pako. Saka ino ikosi yatiri kuita yemunhu uye ari kutanga kuda kudzidzira zvokuflasha mafoni pawindows 11. Saka uri kuona pandakanongedzera panapa papa pamaweji esipesi pataski bha apa. Zvinhu zvizhinji papapa zvinofanira kubviswa kuita kuti taski bha yako isaremerwe nezvimwe zvinoda kumodhifaiwa kuita kuti kana wakuflasha mameshinzi ako unoflasha zvakanaka. Uri kuona pavhiwa yandakanongedzerai inofanira kutobviswa zvakare kuita kuti muchini wako usadi usazovhiringidzwe kana wakuflasha. Saka kubvisa ndiko kuno kwatakuita unoantika zvimachi zvimatiki zvese izvi. Then tobva tauya pano apa pasearch box pedu, then tochoza search icon only kuti taskbar yedu inyatsokubuda zvakanaka. Chitarisa zvaita taskbar yedu haisisina zvinhu zvizhinji pamberi payo apapo, zvinhu zvedu zvese zvarongeka. Then tobva tavhura this pc yedu, but pa this pc yedu tiri kusvikira pahome instead yekuti tisvikire pachi pa this pc. Panapa ndipo patinenge tichifanira kusvika. Saka kuti umodify muchini wako kuti ukasike kufamba, unouya panapa pa this option, then tasvika paoption inoiyi, then tochuza this pc, then obva uya kuzasi kunoko kuti apply and ok. So that tikavhara apa takungonosvikira pa this pc kana takuvhura sezvataita. So that muchini wedu unenge watova fast pakuvhura maflash tools edu tichiinda patiri kuda. Saka tiri kuona pana patavhura panapa tiri kuona kuti display yedu yewindows 11 haisi kunyatsodisplaya zvakanaka, yakanyanya kudhasharara. Saka ndinongoratidza kuti unoita sei kana kuti zvinhu zvako zvibude zviri normal zvakashiringika zvinonyatsokuoneka zvakanaka sezvatajaira. Right, rekatange tagadzirisa peji redu kuti rinyatsobuda zvakanaka. Harifaniri kuzara kulaptop kwese kana kudesktop kwese uku. Rofanira kuita short sezvo zvizvi kuti kuti ukwanise kuona zvese zvinenge zvichiitika pamuchini pako. Tovhura zvakare tokuona kuti peji redu rakungouya riri normal pekuti zvinhu zvedu zvese zvinochinyatsokukwana nezviri kuseri techizviona. Saka tora tigadzirise viewer yedu inoiyi yatiri kuona inoiyi yese. Tiri kuona kuti mavara edu akadhasharara, maspesi acho akanyanya kukura. Saka tiri kufanira kumadzora kuti zvinhu zvedu zvibude zvakanaka. Uri kuona paoption yandauya inoiyi view option, then wovhura ipapapo. Todzika kuzasi kunoko toya pakanzi show more. Then tobva taenda pakanzi compact view, then obva warova ipapapo. Sekurova kwataita kuti ukutoona kuti zvinhu zvedu zvade zvadzoka panormal view chaiyo chaiyo yekuti tinonyatsokuona zvakanaka yatajaira yai. Right, oya padesktop pako obva waita right click obva waenda paoption yakanzi personalize, tovhura ipapapo. Right, tiri kuona panapa kuti tine mathemes akawanda ari panapa. Saka theme yedu yatinoda panapa ndiyo yakanzi dark theme. Iyi inotibatsira kuti maziso edu asakuvare uye kuona kwedu pamushini kunge kusingatosori. Saka unochinja chii wobva waenda padark theme. So sezvauri kuona zvinezvi mushini wedu watova padark theme, zvinhu zvedu zvakuona zvisina kunyanya kuita light light. So that zvinokubatsira kuti eyesight yako irambe iripo. Right, toenda paoption yakanzi accessibility pandakanongedzera panapa. Right, tovhura ipapapo. Tinoda kuti tinogadzira chima web edu kuti akure. Saka unouya ipapa option ipapa pekuti ugadzire text message yako yemavara ako kuti akure sezvaunoda iwewe. Saka regai ndikwidze panapa. Ndoma kwidziro waunoita anaya, ndiroda kuti ndisvike pa 130 view yedu. Saka kureva kuti ndiwo mabuda anenge akuita chi matext edu sezvauri kuona. Size yedu inenge yakabuda zvakanaka zvaunonyatsokuona iwewo, zvaunonyatsokunzwa kuti izvi ndizvo zvandiri kuda kuita, ndezvaunoita. Saka rega ndikuratidze kuti zvinozobuda sei. Ubva waya pano pakanzi apply, waro apply yako womira kusvikira zvapedza. Zvatopedza saizvozvo izvi. Saka tiri kuona kuti view yedu even kupeji kwedu kwekupinda mushini uku kwatochinja kwakuonekera zvandiri kuda inini kuti zvezvi zvioneka nesaizi yangu yemaziso. Saka panapa takuya pamouse pointer kuti tichinje mouse yedu zvichienderana nezvaunoda iwewe. Saka rega ndikuratidze kuti tinoita sei. Tauya pacustomize apo kuti ticustome chii makala edu sezvauri kuona zvinezvi.
ikaindi chuze kala yangu yandiri kuda panapa. Ehe. I don't know what done. Tikarova done yedu panapa. Rukona kuti point mouse yedu yabva yatochinja. But yakanyota kadiki kuita kanhunzi. Saka unokwanisa futi kuikudza uchishandisa size iyo yandakanongedzera iyo. Uchidhonza. Ngatisiye pa 3 panapa. Saa size yedu yemouth inenge yatokura sezvauri kuona zvino zvinenge yakuonekera zvatiri kuda chaizvo chaizvo. Regai tiendere mberi nekuratidzana zvimwe zvizhinji futi zvimwe zvaunofanira kuita. Regai tiite back. Handiti. Uya pa option yakanzi option colors. Handiti. Saka unofanira kumodify mushini wako zvine zvauno uchida iwe kuti ndizvo zvandoda kuona uri ndozvaunofanira kuita. Ndosaka ndiri kuratidza maoptions ese anoaya. So that ikanova kuita zvese zvaunoita uchiflasha mafoni ako hapana chinokuvhiringidza. Saka tiri kuona pano pakanzi show color start task by edu yandakanongedzera yanditi tikona pana pati yakaita dark. Saka zviri kwauri kuichinja kuti buritse color yauri kuda sezvandichaita zvino izvi. Saka tikona kuti pana pa yakunotoredzera zviri pachi pa point mouse yangu yanditi toya pa show ascend color on the title tovatatika ipapapo. Saka tikona tikatika ipapapo meso mapeto mumabva machinja akakala kauri kuona kablue kakubudikira akako sezvauri kuona izvi handiti. Ukada zvakare kuchinja makalas ndiwo ese auri kuona ari panapa unochinja zvichienderana nezvauri kuda. Uida kucustomiza unouya panapa. Panapa takuda kunomodifya task bar yedu kuti rinyatso kuenderana nechi nemouse point yedu sezvauri kuona zvino izvi. Zvinenge zvamecha ndinobva ati done. Tikatarisa kutask bar kwedu uko zvino kwachinja kwakuchinyatso kuenderana nechi ne mouse point yedu. Saya maoption auri kuona aya ndoma option aunokwanisa kuchinja nawo uchitora option yauri kuda zvichienderana nechi nezvauri kuda. Saka regai timboenda pa desktop icon settings. Izvi zvese unokwanisa kututsira kuisa pa desktop pako apo kuitira kugadzira mashortcut ako zvichienderana nezvauri kuda. Tiri kuona at this PC yatambotaura nezvayo pa desktop apo haipo. Saka unofanira kunge uchiisa kana uchida kuti uise kuti hati shortcut yako igokasika kudi kufamba kana wakuvhura mushini wako. Saka kuti uite izvi tiri kuona zvima boxi zvandakanongedzera izvo handiti. Unochitika mukati momomo sekutika kwandaita ikokoko handiti. Ukatika sezvozvi zvobva uya pano pakanzi apply. Urova apply yako sezvauri kuona zvima shortcut yedu abva atouya papi pa desktop apo. Saka ndakuda kungovhura ndinongovhura chi oto shortcut rangu ndichitongonanga kwandiri kuda. Saka panapa uri kutokwanisa kuona kuti pane zvakawandisa zvaunokwanisa kutomodify apa pa pesap handiti. Hapana chisipo saka unokwanisa kutomodify zvichienderana nezvaurudi nezvauri kuda zvacho. Saka izvi tiri kuzviitire munhu anoita zvekuflasha mafoni anofanira kunge uchiziva makona kona ese emushini wako kuitira kuti pakaitika any change pamushini pako unokasika watoziva kuti pane zvaitika oro pane zvatoitika zvakonzereswa nevhairasi. Ndizvozvo zvinokubatsira zvauri kuona panapa izvi. Thank you guys. Bye bye.